Makadii mukomanashi? Ininiwo ndauya pano kuti ndinge ndichizoyambira vanhu kuti zvokudya zvefake zvakatowanda kutodarika maoriginal munyika yedu yeZimbabwe. Ini mafake andinoziva erice uye zvekare nemazai, zvinova zviri zvinhu zvandaidyawo pandinenge ndiri parwendo nekuti ndainge ndichishanda as a truck driver. Zvekare nekumba ndiro raisi ratainge tichingodya nemazai zvekare. Ndakamboita makore ndichishanda ndiri shofe. Ndainge ndichishandira mumwe murume ainge ari muChina. Saka iye akazviona kuti ndainge ndiri munhu aishanda nesimba. Ndakabva ndachizokwiridzirwa pabasa ndokubva ndachizova manager. But kana uri manager kumaChina zvireve kuti unenge wava kutofamba nemotikari dzakanaka, unongonzi wava manager even though uchishanda basa rako raunenge wagara uchishanda, but ndainge ndava kupiwawo zvimari zvainge zviri nani. Saka murume uyu wandainge ndichishandira akabva achizounza munin'ina wake kubva kuChina. Ipapo ndipo pandakabva ndachizovhurika maziso because aindiudza mamwe masecrets avo ivo semaChina. Saka zvinhu zvisingatozivikanwe nevanhu vazhinji. Kana mukangoona maChina munotongoona sekunge vose mainvestors vanenge vakauya kuzotanga macompanies avo muZimbabwe, asi vamwe vacho vanenge vakatobva mumajeri then vobva vachizvanzi mava kuenda kuAfrica kunoshanda, vanenge vachishandira hurumende yeChina. Uyo akauya, he was a gang member and ainge achitotsvakwa kuChina because ainge aine mari dzegang idzo dzaainge akashandisa ndobva achizotadza kudzidzosera. Kwava kubva achizouya kuZimbabwe kuti ange achizoita marecoveries. Ndokusaka muchiona zvikanzi kana panenge paine goridhe rinenge richicherwa kana pakasvika maChina, vanochera zviya zvinenge zvisina tsitsi mukati nenzvimbo dzinoera vanenge vachitoda kutoti dzinge dzichicherwa because vamwe vacho vanenge vachitoziva kuti vakasiya vapara mhosva kuChina ende kuti vange vachikwanisa kuzotosunungurawo mhuri dzavo dzinenge dzichitopinzwa busy nemagangsters, hunge vatotumidzira mari yakawanda kumagangsters iwavo. Ndokusaka vaine kamwe kakuparadza kavanoita kana vakasvika munzvimbo havana development yavanomboita. Uye akandiudza kuti vamwe vanotoburitswa mujeri votounzwa kuAfrica kuti vange vachiuya kuzotanga upenyu patsva, sort of like rehabilitation. Basa rangu rainge riri rekufamba nerori. Ndaifamba neSuperlink iyo yainge iri yemuChina kuenda kuZambia. Ndaenda kune imwe nzvimbo uko kunonzi kuNakonde tichinotora malod erice, but rinenge riri plastic rice. Rice iri haribvi kuChina zviri pamutemo, rinotobikwawo kana kutogadzirwa mumafactory efake iko kuChina. Hurumende yeChina inotozama kutoti inge ichitorambidza vanhu kuti vasagadzira rice refake. Rice iri rinozopinda muAfrica richibva nekuTanzania, vanoita smuggling through Tanzania. Saka isusu taibva tachizonoritora kunonzi kuNakonde kuZambia. But ndichitanga kuita zvinhu izvi ndainge ndisingazvizivi kuti ritori rice refake, but ndaingoona sekunge rice racho rainge rakatongosiyana nerice randainge ndagara ndichiziva. Saka taiti kana tikatora rice iroro riri mumasaga, kana rasvika muZimbabwe muHarare ndipo pataizoita repackaging robva ratotanga kutotengeswa mumasupermarkets kuhodhesa, vanhu vasingatozvizivi kuti vanenge vachitonodya rice refake, kudya maplastic here. MaChina akaoma. Uye zvekare taitora mazai awa ataienda tichinotora, taitora neimwe UD ainge aine UD rigid track ndorataishandisa patinenge tichienda kunotora mazai kuZambia. Asi mazai awa iwo ainge akatosiyana nemazai original, aita sekunge zvirabha, so waiti kana ukariboilisa paunotanga kurimenya rinenge richiita sekunge zai rakatoora. Saka mukomanashi pandakatanga
kudya zvinhu izvi zvefake. Ndaitoshamisika kuti paya kana ukabika raisi racho raisambofuta asi raitowedzera kutoita shoma riri mupoto, iro raisi refake. Uye zvekare mazai acho kana wakaritarisa unototi izai chairo, asi pakunoribika waitoona kutoti zai iroro harisi zai rechokwadi, nekuti rinozoita sekunge rakaora. Ukarimenya yoku yacho inenge isina kuibva. Iniwo nekusaziva ndochainge chiri chikafu changu. Ndaiti kana ndiri parwendo ndaingodya mazai iwawo uye zvekare neraisi, ndisingazivi kuti ndiri kutoisa poison mumuviri wangu. Dambudziko rakazouya mainge muri muna 2017 pandakarohwa nestroke. Ndakabva ndachizoendeswa kuchipatara, asi chiremba akashamisika zvikuru paakatanga kuongorora makidneys angu neliver. Akandiudza kuti muviri wangu wainge wakazara nemamwe awo avakati anonzi mamicroplastic, handifi ndakazvikanganwa. Akandiudza kuti ndainge ndichidya chikafu chainge chiine maplastics mukati. Kusvika nhasi uno upenyu hwangu mukomanashe wakabva hwatongokanganisika. Kushanda handichatokwanisi kutoshanda nekuda kwekuti ndine mishonga iyo yandinonwa. Saka mishonga iyi yandinonwa mapiritsi acho anoita kuti ndigare ndiri weak nguva dzose. Ndinoziva kuti vazhinji venyu munokwanisa kusazvinzwisisa zvinhu zvakadai nekuti munenge musati masangana nazvo. Ngwarirai please muzimu, nekuti makatopinda Satani. Kana ukaona raisi rinenge riine packaging yerimwe zita raunenge usingazivi kuti raisi iroro rakambobva nepi, please musatenga. Uye zvekare raisi racho paunoribika iro haritombofuti asi rinotoita shoma. Mazai acho kana kuri kunzi ukamabhoilisa ukarimenya zai iroro rinenge riine yoku inenge isina kuibva, ndiwo mazai acho anenge ari efake. Handizivi kuti vanomagadzira sei, uye zvekare handizivi kuti munhu akafunga kuti ngatigadzire raisi refake munhu anenge aine pfungwa dzakaita sei, because hakuna satanism inodarika pfungwa dzekuti unge uchigadzira raisi nemaplastiki, kubatanidza maplastiki wotogadzira raisi. Utsinye hwakaipisisa ihwohwo mukoma. Ini nditori nedambudziko randiinaro, ndiri kungoti chero ndachengetwa naMwari. Ndinoda kutendawo angu Mwari kuti maChina awa pavakazviziva kuti ndarwara vakazondipa mari, ende mari iyoyo ndiyo yandakazotanga ukashopu kangu ako kanova kari iko ndiko kari kutondiraramisa, uye zvekare nekukwanisa kutoendesawo vana vangu kuchikoro. Ndichange ndirimo mucomment section mukoma. Ndiyo nyaya yandiunzawo pano. Ngwarirai vanhu veZimbabwe, because uipi hwakatopinda munyika, satanism chaiyo yemhando yepamusoro-soro. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Makambosanganawo naro here raisi rakadaro kuti pamakatanga kuribika kunze kwekuti ringe richiita sekunge rinowedzera kuwanda, raisi racho hanzi rinotoita kunge ratova shoma mupoto imomo. Komazai awa ari kunzi kana ukabhoilisa zai iroro paunozorimenya hanzi rinenge richiita kunge chirabha, uye zvekare yoku yacho haiibvi. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi muri sei mukomanashi, please post my story makavika uchitupa changu. Inino ndauya nenyaya yangu. Ndichakuudzaiwo muchidimbu mune imwe nyaya iyo yamakamboposta mainge muri muna 2023 I think, pamusoro peumwe mukadzi uyo ainge achiti muroora wake akabviswa chibereko, zvino ainge achinzi ndiye akaroya muroora wake savamwene. Inini ndiri shamwari yepedyo, ndainge ndiri shamwari yepedyo yemuroora iyeye. Nhasi ndauya pano mukomanashi kuti ndinge
ndichizokuudzai zvakazoitika. Ndakatoitawo zvekutotumidzirwa link neimwe friend yangu anobvawo kumaraini ikoko kwainge kuchigara friend yangu. Saka akanditumidzira akati, iwe inzwa nyaya iri papa, haisi nyaya yaJoy here, not her real name. Saka shamwari yangu iyeye akashayika muna April 2024. Mukubatanidza nyaya ndiye munhu iyeye uyo akataurwa nezvake paconfession iyoyo. Akafa zvake Joy, but akafa atambura, akazoshayika mainge muri muna April of 2024. Ndiri kutokumbirawo nemabvi ndakapfugama kuti munge muchibvisa vhidhiyo iyoyo, nekuti shamwari yangu akashayika, but akashayika atambura. Mwana wake akasara ari kungochengetwa ikoko. Zvino hatizivi kuti mwana uyu achazokura ari mwana akaita sei, because mumhuri imomo vanhu vacho vanobata mukomanashe zvisina kana ani akambobvira akaona. Mukadzi iyeye ainge achitaurwa nezvake akarwara mukomanashe zvakatyisa vanhu vakawanda. Chibereko chake chakatanga kuora achiri mupenyu. Akanzi aifanira kuti ange achibviswa chibereko, but akazoshayika zvake, akafa ainge atambura. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. If it is possible, vanzvadzi dzokai munditumidzire link kuitira kuti ndikasike ndaitsvaka confession yacho. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi vanzvadzi vedu vakashayika muna 2024 April. Yo, zvakangooma hazvo vedu we, shame. Ngatitaurei navo mucomment section, uye zvekare dzokai mundipe link nditsvake video racho iroro. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashe makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Moyo wangu uri kurwadza ende ndatova nemaacids. Ndinoti kana ndakarara ndinotonzwa maacids acho achikwira, ndobva ndatanga kunzwa kutsva pachipfuva changu apa, kuita sekunge ndiri kujikiwa, uye zvekare moyo wangu unogara uchibaya. Zvino ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzoita heart ndikafa. Kana ndikafa vana vangu vanozosara nani? Chimiro mukomanashe cheupenyu hwangu zvinhu zvakamira sekudai. Ininiwo ndakakura ndichirerwa nastep mother, saka ivo vainge vasingatombondifariri, uye zvekare vainge vasingatombodi kana kundiona pamba pavo. Saka ndakazotiwo ndaroorwa nemurume wangu. Mwari vakangoitawo kuti tinge tichisangana sevanhu vakangokurawo vachishungurudzwa nanaamainini vavo, vakadzi vainge vakaroorwa nemadzibaba avo. Saka iniwo pachezvangu nditongorionherera. Kana kuri kunzi ndikafa vana vangu vanongosara vachitambudzika. Uye zvekare murume wangu uyu wekuzofira kuUkraine ainge atongorionherera, because baba vake vainge vakamuramba, nekuti mudzimai wavo mutsva wavainge vakaroora ainge achiti, handidi kana kuona vana vako panapa, because vanondishayisa mufaro. Saka ndo chimiro chiripo mukoma. Ndiri kungogara ndichinamata ndichiti, Mwari dai makwanisa kundichengeta kusvika vana ava vakura vava kukwanisa kuzviriritira, nekuti vangazokura vachitambudzwa nekutambudzika. Murume wangu mukomanashe iye akabva kunoku kuSouth Africa achiti ainge achienda kuPoland. Murume wangu iye akawana basa through an agency. Ndikuda kuti vanhu munge muchizviziva kuti zvinhu zvakadai zviri kutoitika. Wangu murume akatofira kuhondo yekuUkraine, ende kudzoka kwake handioni, because aitonzi pacho pakabhombewa vanhu vakafirapo masoja, hanzi mapfupa avo nekuda kwekuputika kwakaita bhomba racho havangatombowanikwi. Zvimwe kuda maDNA achazoitwa, but munguva yehondo zvinenge zvinotinetsei, process yacho inotora nguva.
murume wangu iye akabva kunoko kuSouth Africa kwatainge tichishanda tiri tose, achiti ndava kuenda kuEurope kunoshanda mudzimai wangu, ndichakugadzirirawo mapepa unge uchizokwanisa kunditevera. Akasangana neimwe recruitment agent vainge vaine WhatsApp group. Saka vanhu ava mukomana iniwo ndainge ndisinawo access navo because vaingotaura nemurume wangu, vaitaura naye paWhatsApp yake, saka foni akaenda nayo. Saka aipota achindiratidza mamessages. Mugrupu imomo mainge mutori nevanhu vakawanda avo vainge vachitsvakawo mabasa kuPoland. Saka takazobhadhara mari yainge ichidiwa. Tainge tiine motikari yedu iyo yatainge takatenga muna 2015. Motikari iyi takazoitengesa necheap price yainge iri Polo Vivo, ndokubva tichizoitengesa ne47,000 rands. Taitengesa mari yainge ichidiwa yainge iri 60,000 rands. Takashanda vakabva vati kana ukakwanisa kuti mari iyoyo inge ichiita 50 inenge iri right. Takabva takweretsa mari kubva muvanhu, ndokubva mari yedu yachizoita 54,000, ndokubva tachizobhadhara. Tabhadhara mari iyoyo mukomanashi, murume wangu akanzi ainge achazoenda kunoshanda kumawarehouse uye zvekare nemumaprazi kuPoland. Saka taitofara ende tainge tatovawo netarisiro yekuti kana vakanoshandawo kwegore taikwanisa kutounganidzawo mari, iniwo ndichishanda tototengawo kutovaka imba muZimbabwe, totsvaka business rekuita. Iniwo ndainge ndava kutotanga kutoitawo zvenurse aid, asi tainge tisingazivi kuti vanhu ava inzira yavo yekuti vanongokuti uri kuuya kuzoshanda kuPoland but unozongoendeswa zvako kuhondo iyo iri kuitika kuUkraine mukoma. Murume wangu paakasvika kuPoland, iye anoti passport yake yakabva yatorwa. Akaudzwa kuti mawarehouse ainge akazara, asi painge paine imwe contract iyo iri kukurumidza kupa vanhu mari yakawanda kuFrontier. Murume wangu akataura neni akanditi ndonyaya iripo, iniwo zvikunzi kuFront handina kana chandainge ndichimbonzwisisa. Akangonzi tiri kuenda kuUkraine but hatisi kuenda kusaidi kune hondo. Murume wangu haana kumbobvira akabata pfuti muupenyu hwake. Aingovawo munhu anozvinamatirawo zvake, achingoitawo zvewelding dzake ari kuno kuSouth Africa. Saka nekuda mari akabva achizongokwanisa kuendawo ikoko sezvo vainge vakawanda. Haana kuzviziva kuti ava kutoenda kunofa kuhondo. Akanditumidzira message achiti mai mwana, isusu tiri kutoenda kunopiwa mauniform, tiri kunzi tinofanira kutopfeka mauniform sekunge titori masoja. Zvakandinetsa. Mushure memwedzi muviri ndipo pandakabva ndachizotumidzirwa message neumwe muZimbabwean uyo akandiudza kuti murume wangu akafira hameno hanzi kune matrench ikoko, pane bhomba rakaputika mutrench imomo mavainge vari. Nanhasi uno muviri wake hausi kutozivikanwa kwauri, uye hapana kana sent randinotarisira kana kumbowana kubva pazviri zvinhu izvi. Ndikuda kungoyambirawo vamwe vanhu. Of course Zimbabwe iri kunetsa ende yakazara nevanhu vari desperate zvekuti kana mukapinda mumagrupu akadaro, kana uine mari unokuenda kuPoland uchifungidzira kuti uri kuenda kunoshanda kuPoland but unozogumisidzira watova kuhondo. Please zvichengetedzei. Izvezvi dai murume wangu ainge achiri kuno pangadai pasitomborina kana matambudziko ose awa. Ndakamuudza angu murume wangu kuti dambudziko riri pauri, unoita zvinhu zvako zvose uchimhanya. Kunyange kuuya kwatakaita kuno kuSouth Africa, it is a long story mukoma, ndinokwanisa kuzogumisidzira ndava kutochema. Ndiyo nyaya yangu. Murume akatofa akafira kuUkraine, ndiko kwatova nerinda rake. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu 9 kuzvazvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Sure, unoenda kuPoland uchifungidzira kuti uri kuenda kubasa, izvo uri kutoenda kunozvitengesa, utoenda kunorwa hondo kuUkraine. Hanzi bhomba rakaputika mutrench, mabody parts ake hatozivikanwe
kuti zvakazofamba sei. Ngatitaurei navo mucomment section. Muriwo mumagroups acho here iwawo evanhu vari kuti vanokwanisa kukuendesai kuPoland. Zvakaoma, hanzi vachisvika muPoland vakaudzwa kuti mabasa muno muPoland ava mashoma, saka tava kukuendesai kuUkraine kunoshanda. Mapasipoti matotorerwa, apa hanzi mari unenge usisina kana senti. Zvakaoma. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana ndine chinhu chiri kundidya mupfungwa dzangu. Nyaya iyi iri pakuti ndine mwana naamai vangu, uyo wandakabereka naamai vangu. Zvose zvakatanga pandainge ndiri form 5. Panguva iyoyo baba vangu ivo vainge vari chiremba uye zvekare vaishanda manight shift mazuva mazhinji. Baba vangu vakazotanga kuita gumbo mumba, gumbo panze. Amai vangu vaigara vachingochema nguva dzose. Iniwo ndaingogara ndiri pamba zvangu ndichingonyaradzaa amai vangu. Saka takazotanga kungotarisana nedzimwe nzira dzekuti amai nemwana havafaniri kuti vange vachitarisana nenzira idzodzo. Uye zvekare amai vakatanga kupfeka zvinhu zvipfupi apo vanen'ina vangu nehanzvadzi pavanenge vaenda kunorara. Saka wakange uri musi weFriday, mvura yainge ichinaya, tainge takagara tose tiri mulaunji tichiona TV. Amai vakabva vatanga kundibata-bata nenzira isiri iyo. Handina kuziva kuti chii chakandipinda. Mukoma ndipo pandakabva ndachizotanga kubatawo amai, tikakisana tikarara tose. Nyaya iyoyo haina kugumira ipapo, yakaramba ichingoitika pose. Baba pavainge vari kunight shift, ini naamai taitotora mukana iwoyo wekuti tinge tichirara usiku hwose, tichirara tose. Mwedzi 3 yakati yapfuura, amai vangu vakandiudza kuti vainge vaine nhumbu. Baba vangu sezvo ivo vainge vasina chavainge vachimboziva, uye zvekare vainge vachiri kuvata naamai, havana kumbofungira kuti painge paine chimwe chinhu chainge chaitika. Vakaudzwa naamai kuti ivo amai vainge vava nenhumbu. Vakatofara, vakati tapiwa chimwe chipo chemwana takura kudai. Mukomana mwana iyeye akasvika pakuzvarwa. Iko zvinozvo mwana uyu ndichati ava ne10 years. Kuna baba vangu mwana uyu ndiye mwana wavo wekupedzisira, asi kwandiri iyeyu munen'ina wangu ndiye mwana wangu wedangwe wekutotanga. Chinondityisa mukomana ndechekuti mwana uyu akafanana nene zvisingaiti. Kunyange wakamutarisa, kana ndikafamba naye mwana uyu, vanhu vanotongoti uyu mwana wako, but ndinobva ndavaudza kuti munen'ina wangu. Vanhu vanotoshamisika kuti kubva maita matwinzi kudaro, kufanana kudaro. Ndinongoti sezvo tiri mwana wanyamunhu, kuti ngagotadza seiko kuti tinge tichifanana. Ndiyo nyaya yakaitika pakati pangu naamai vangu. Zvakaitika, but I never had those intentions dzekuti zvinhu zvakadai zvinge zvichiitika. Ndinongoda kuti Mwari munge muchindiregerera nekuda kwezvinhu izvi zvakaitika. Takangopfurirana kuita zvinhu zvisina basa inini naamai vangu. Mwana ndozomuudza here kana baba vashaika, kana kuti ndomuudza baba vachiri vapenyu kuti ndiri mukoma wake uye zvekare ndiri baba vake? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Anonzi makuna chaiwo, but vari kubvunza ivo vachiti ndomuudza here mwana kana kuti kwete? Ngativabatsirei mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei? Please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Very soon ndoda kuti ndinge ndichizotendeuka. Zvinhu izvi ndatova nemakore ndichizviita. Mwana wangu ndiye akatouya nezano iroro. Akandiudza kuti kune mamwe mapage ekuFacebook awo anotaura zvinhu zvinoitika kune vanhu vane mukurumbira, macelebrity uye nevamwe vanopawo zviprofita. Saka mwana wangu akazoita kuti ndige ndichizojoina Facebook.
ndakabva ndachizojoina Facebook iya, maitiro edu ainge akachenjera. Zvataita taiteverera mapeji ose akaita sana Zim Celeb, kubva kuma-musician nevamwe vanhu vaya vanoacta maskitsi. Basa redu rainge riri rekungotarisa kuti ndiani ari patrend. Ndaiti kana ndikaona muimbi anenge atenga motikari itsva, ndaimira kana vhiki 2 ndobva ndachizoposta kufacebook kwangu kwandaidzidzisa vanhu zvine chekuita nechivanhu. Ndaibva ndati ndiri kuona mweya werufu wakakomberedza imwe motikari tsvuku. Vanhu vaibva vatotanga kutoti sekuru mataura apa, munhu wamuri kutaura nezvake ndinhingi. But inini mukomanashe, zvandaingoita nemwana wangu ndezvekuti taingotarisa kuti vanhu vanoacta maskitsi vacho vanonzi macelebrity, ivo vanenge vachimboita nezvei, ndobva ndatopa zviporofita zvangu. Ndakamboita mari makore acho iwawo, pamatare pangu paigara pakangozara nevanhu. Ndakatomboedza kuenda kuMozambique kuti ndige ndichinoromberera un'anga hwangu, nekuti ndainge ndava nevanhu vakawanda vainge vachida kubatsirwa neni. But kwandiri zvakaramba, nditoriwo n'anga, but ndakatodyirwa mari nen'anga dzekuMozambique. Vakangonditi chidzokera zvichaita, but hazvina kuita. Hamenowo kuti ropa rangu kana kuti dzinza rangu hatitendedzwe kuti tinge tichiita zvinhu zvakadaro, because dzimwe n'anga dzandinoziva dzimwe dzichiri kutoita mabasa iwawo dzinoshandisa mbiri kuburikidza nemacelebrity emuZimbabwe kupa zviporofita, then vanhu vobva vachizotanga kuuya kumatare kwako, but wobva wachizoenda wonosimbiswa kuitira kuti unge uchizoita zvinhu zvinenge zviri original. Vamwe zvavo zvakatoita, vamwe vanotofamba nemazimotikari anototyisa zvekuti unotoshamisika kuti muZimbabwe munhu ari kufamba nemotikari inodhura kudai so. But kwandiri zvakaramba, ndava kutoda hangu kutongotendeuka, because ndinoona sekunge ndichazongoendera hangu kugeina mahara, because hapana kana mari yakawanda yandichiri kumboita. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Vamwe vanopa zviporofita vanongotarisa kuti macelebrity chichiri kuitika kwavari, vobva vati ndaona nhingi azorwara, ndaona nhingi azofa, but ingori nyaya yekungoita fembera wafembera. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaingoita inonzi wafembera wafembera, ndichiti kana ndikaenda kuma celebrities ndobva ndaona kuti ane imba yaari kuvaka, ndobva ndatopa chiporofita chekuti imba iyoyo achazofa imba iyoyo isati yapedza kuvakwa. Vanhu vototanga kutouya kumatare kwangu vachiti sekuru munoziva zvamuri kutaura. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika uchitopa changu. Iniwo ndakazotiza kuSouth Africa, pari zvino ndakadzoka kunoku kuZimbabwe. Mukomana ashika shavi renhamo zvarinoita, uye ndinoda kuyambirawo vanhu. Kana uine passport, enda kungava kuri kuPepu kana kuti kunotengeswa mafoni nemasim card, woenda wonoregister nepassport yako. Nekuti izvi zvekutenga malaini murodhi unokwanisa kuzopinda muna taisireva. Ino ndaiva ndiine laini randainge ndakatenga. Laini iroro mukoma, handina kunge ndakaziva kuti ilaini rainge richitoshandiswa zvekare nemaNigerian. Handizivi kuti vanozvifambisa sei. Ndakazotanga kufonirwa nepolisi, ndikanzi ndaifanira kuti ndige ndichienda kupolice station kunozviisa mumaoko emapurisa, because I was wanted. Painge pachitonzi painge paine munhu uyo ainge akanzi ange achitengesa imba yake. Atengesa imba akabva achizodhipozita mari yacho muaccount yemalawyer acho ainge achinzi ainge achihandla nyaya yacho, but malawyer awa ainge ari maNigerian lawyers
efake, saka mari yainge yakatoenda. Saka apa vakati vava kutanga kutracer, vainge vava kutracer foni yangu inini because ndainge ndiine line iro randainge ndakatongotengawo murodhi makore akawanda akapfuura mushure mekunge ndasvikawo muSouth Africa. Ndainge ndisina passport makore acho iwawo, plus izvi zvikunzi unoenda uchinoregister sim card zvinotora nguva, saka vazhinji vanongotenga masim card. Mukomanashe ndakafungidzira kuti vanhuwo vainge vachingotamba neni. Ndakazoona message iyi, ndakazoti ndichigoogle online ndopandakabva ndachizoona kuti muprovince mandainge ndichigara ndo mafoni numbers ekupolice station yainge itori padhuze neni. Ndainge ndichinzi vaindikurudzira kuti ndige ndichiuya kupolice station kuzozviisa mumaoko emapurisa. Ndakazotonzi nditori wanted, ndakashamisika mukoma. Vanhu vava kutotanga kutoseculator picture rangu on social media zvitodzi muZimbabwean uyu ari pawanted, uye zvekare nemulocation mandainge ndichigara pandakazotumidzirwa picture iroro neimwe friend yangu achindiudza kuti picture racho rainge ratokandwa mune rimwe group, ende vanhu vainge vachitoti mukomana uyu man tinenge tinomuziva, anenge anogara muno mulocation. Ndakangobuda huri husiku namadhamu kwava kubva tatoenda kuhiking spot tisina kana mari, kwava kutodzoka kunoku kuZimbabwe. Kuti ndidzokere kuSouth Africa hazvichatoiti, nditori munhu atori pawanted nenyaya dzandisingazivi. Ndakatya kuti kana ndikada kuenda kumapurisa kuno explaina nyaya yangu kuti ndakangotengawo sim card ndaikwanisa kuzonyura semuforena, ndokubva ndadzoka angu kumba. Saka itoriwo yambiro yangu kuti kana uine passport zviri nani kuti uregister wega line raunozoshandisa, otherwise munokwanisa kuzoshandisa maline ema-Nigerian mukanyudzwa. Mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitsaurei navo mucomment section, uye kana makambosangana nazvo, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.